ku right ko ni jeno yo ko ya mure kule jeno yo bomba cheni makagara na chuka ngani order makara na chuka ngani chikoba chacho katatu right baba tipeti dutu baba bana sei akatanya hii mudzimai walichati kwenono ndiye akatanga kuya kuna mai vangu achiudza amai vangu kuti udzai murora wenyu asiyane nezvaari kuita. Ndobva ndachitanga kuchitsvaga nyaya pamusoro paizvozvo. Ndobva ndazonzwa kuti Richard Kwainona anokufambidzana kwaakaita nemudzimai wangu vachienda kunonzi kwaMbereko achizonosara murukova anonzi Ocean Mbereko. Pane mupfakazera dziri kupfakazera nyaya iyi kana pasina kupurira imberi vabva asara murukova. Mudzimai wangu achienda kumhiri kunogara mukoma wangu ini achidzoka ndopavaka vachitora nafuti murukova memeu. Mudzimai wangu anga ane shamwari yake aitamba naye ino aidanana naOcean Mbereko. Ndo vaita zvinhu zvavari vaviri. Richard Kwainona aidana mudzimai wangu, Ocean Mbereko aidanana nomudzimai womuzukuru wangu anonzi Lawrence Kaindikira. Ocean Chiuchi. Zvadaro ndikatanga kutsvaga nyaya ndikaudzwa nehanzvadzi yangu kuti mafambiro azvakaita. Ndobva tagara ndobva ndatanga kuchitsvaga nyaya yangu ndakunzwa kuti ikafamba chii chiri kuitika. Shuwa zvakazobuda pachena kuti uyu murume uyu akaonekwa achibuda mumba mangu masikati machena. Ndobva ndachizotora mukadzi wangu ndobva ndamubvunza ine zvisina hasha mukati. Ndobva nditsanangurira kuti ndikamuudza shuwa ndikati ina zida kuti uye nendiparadze musha wedu nditaurire chinonzi chokwadi. Shuwa mudzimai wangu anokakama akataura chokwadi kuti shuwa Richard Kwainona ndinomuziva aiuya panapa usipo. Ndobva ndatora nyaya yangu ndobva ndaenda kudare kwasabhuku Gumbezi ndobva yataurwa nyaya yangu ndobva ndadzisimudzira ichiuya kuno kurasa. Ndoda kuti ndisandira baba ndoda kukudzokera zvakare. Uyu ndiani wako? Uyu ndiani wako? Makazi varakangani? Pano vanopikisa here? Zvese zvikaona mukadzi hapana pikisa tinzwe kana uri mumapikisiro akati ndapikisa tinzwe iwo utoita zvako kutobvumbata kutorudziya moto inini zvekutaura nemukadzi uyu zvese handizvizivi. Mukadzi uyu anga ari munhu aiwirirana noshamwari yangu inini anga anoka ushamwari kavo vari 2. Ini ndano shamwari wangu onochi nomwe wangu tiri 2. Ocean Chiuchi. Ocean Chiuchi. Saka vanhu ava vakaona ndingangoti vanhu avaisacho vakaona isusu tichifamba tese vakafungira kuti inini ndinova ndichiwirirana nomukadzi upi nemukadzi waCharles. But inini ndinotaura ndisingatendereri mukadzi waCharles handinaba ndikasangana naye. Awapedza amai mukunzwere murume ari kukurambire muno pamberi kudare kuti nina handikuzivei imimi chimuudzai maziviro yamunomuita murume uyu kana zvaakapfeka bhurugwa mutaurirei kuti woende kuziva zvakati zvekumapurisa chita kutariso tauraidini musatye zvemutaura munodaro. Murume uyu akauya kaviri. Murume wangu abuda achienda kuchizanga unosiya mbudzi akabuda nabamukuru ndikasangana nekumba kwangu bedroom mangu kaviri ikapa. Kubva ndazoenda futi kugadheni ndikasangana nemugadheni make. Mukadzi anopfeka here? Mukadzi uyu zvakutaura kana asingapfeke saka muti anopfeka ikukudza kuti ndinokuziva zvinoitika pakugara amai vakaupedza pamusoro patada kungwabvunza amai mukumunza here kuti ari kukurambira yakudzokorora futi kuti handikuzivei mutaurire kuti iyo nhengo yako yakati zvakati mupupure pamberi kudari chete zvembere munoti munosikaraakasangana navo asi handina kuziva kuti vakachichoudzwa here kandi vanakozwa vakapfeka kondomu asi nhengo yawo idiki. I'm sorry.
mira zvandoda kutaura newe panapa kwainona amai vako varipo amai vangu yakubereka ko vakaenda kunoudza amweni madzimai ako vakaenda kunoudza amai amweni muroora wenyu ngaamire zvaari kuita wakamboinzwa here nyaya iyoyo wakainzwaka kuti mudzimai wako iwewe aitoziva zvakawanda zvauri kuita neuyu vachinozvitsura kuna amai wouyu kuti udzai muroora wenyu wakazvinzwa here right nyaya iyoyo yenge iri yekuti kudii yavaitwa tsuri nyaya yakatsurirwa yakaudzwa amweni ava inyaya yekuti pamba pangu ndaita zvokutengesa mukaka kutengesa muriwo saka madzimai ava vaiuya kumba kwangu vachitenga mukaka saka madzimai angu inini yanga yasipo vangu vandikaroora inini ndobva vaudzwa ndobva vabvunza vana kuti ndi vanangu vanhu vaiuya panapa ndiani zvikanzi panapa auya amaidhivha vakatova vakadzi vakawanda vese vakanokomerwa vakanokomekedzwa vese nomukadzi wako nomukadzi wangu kuti ini handidi kuti muzvipode muzvika pamba pano pamba pangu inini ndisipo ndikuzinzwa so iwewe nyaya vakomerwa vanhu vai vai iwe ndobva wazoona samoni richikushedza kudara long back kudhara kumashure sei usina kukwanisa kuvhunduka kuti inini regai ndimhanye kune samoni sezvo pasina chandavhunduka pachiri taura zvekuda kwachifi kudhara ndozvandi kutaura ndobva ndaenda kwachifi ndikati chifi ndau yavo kuenda kumba kwavo wakagona ipapo wakagona kuenda kumba kwavo kunoti chifi ndau yavo right handi chifi ndau yavo panyaya yandinayo shuwa nyaya iyi inini yandifuta handina mari ndanga ndichikumbira kuti apagonere kuti vanhu vaitaure navo vakwanise kuti kuisa rimwe zuva ndaonawo mari shefu wakandipindura vakati izvozvo zvidi handizvikwanisi imimi kana iwo uchiurirana nehama dzako ende munodii munowirirana shuwa ndobva ndagona paipa ndobva ndabva pamambo wangu ndobva ndadzoka kumba ndadzoka kumba ndikaona vabi yangu vamwe vanga vababa wavo inini pfungwa dzangu dzanga ndinadzo ndandisiri ndinaida kuenda pambapo peava ndaida ndonoudza baba wangu angarini iyo nyaya iyo yakudhara iyoyo rini iyo nyaya iyo yakaitika rini first court ndakasvika muno muchinzana kuya rini pane 2 makotsi kumashure nhasi ndiri 3 kuti zvakangoimba nhoroondo yake murume ende nyaya yake ukachena horendi murume yapupura kuti zvishuwa kwambenda vese kwambereko uyu murume azvitaurawo wega kuti zvishuwa ndikambenda nomudzimai kwambereko titi tese ende shuwa inini handisini ndaifambidzana nomukadzi uyu angarini nyanzi ani osheni chihuje handinoona nhasi unofuta kutaura wega kuti adzimai vaisvika zveshuwa pamba pangu vachitora mukaka inoita zvokutengesa ine shuwa ndizvo vakakonzera amai avo pamuvaaozvimira matsamani wani iwewe kuratidza kuti wakanyengera mukaka 2 ukawanyengera matomasi ekugadheni ine zvinhu izvozvo toratidza picture pana kuratidza kuti iwewe kunzvenga umanhinde zvako waidona nyaya yokuenzerana ino huchineseri aiwa ino huchinesi aina kutinesa nditikaisina kutisa aina kutinisi ndochikodzo chokuti kana dai waida kupoka naiweka waifana kuti pahombowo kuratidza kuti ndichokwadi chomugadzirana zvino kuti unenge uno kutinesi right titi witness yokuti ndikavakaenzaniswa here kwasabhuku kwasabhuku mukakuenda iwe mukadzi wakaikusvikirei kuti pamba pako pasvike vakadzi wowanhu uri wega uri chikara aiwa kana ndaikusvikira chii inosara uchitengesa mukaka uri shopkeeper iwe waenda kuita zvimwe yobvati kana ndisipo inini panapa totengino wakadzi otenda kuti wakohonera kuti musasvike pano waisvei kufunga kwako
handizoziva kufungwa siya yakadaro vaitokutyira zvakugadzira apa izvi zvodai papari pakachena vaitoti mabasa remutengesa mukaka nematomasi wakadzi ndawauye zvino vakatosarudza kuti mari yacho ngaimire kusvika pano hapana kuti mari ngaimire achimira orit wataura wega panapa wandinokaenda kwagumbezi chiteerera zvakataurwa kwagumbezi kuti zvichapesana here nezvabhaa gumbezi primary school box 229 mount darwin handitika tsamba yakanyorwa musi wa 5/04/2024 kuna Changamire ndini sabhuku gumbezi ndanyora ino tsamba ndichikuzivisai zvakaitika pamusoro penyaya iyi. Richard Kwainona ndakamubata nemhosva yekutora mukadzi waCharles Mugambiwa. Mukadzi waCharles akapupura pachena kuti Richard anomuziva kusvika pakutsanangura zvakaita nhengo yaRichard. Handitika Changamire ndakupai masimba enyu, ipai mutongo wenyu. Uyu indungunya haana kupa mari dare kwacho futi kwasabhuona kutibhadhara mari yedare kuno wauya uri mumapurisa zvinova zvisiri normal hazvisiri izvo zvakaterama kana washedzwa nedare uri kutoona kuti zvinhu zvako zvese zviri kukuomera nemhaka kuti maitiro ako saka wanzwa here zvataurwa nagumbezi zvidzokororo tinzi hanzi chiina gumbezi ukabatwa nechi amira ndati gumbezi ati ukabatwa nechi aiwa isu atichaendera mberi takumira chimambo pejudgment kana pane reference yakabva kuna sub isusu hatichakwanisa kuti isitendere mberi tangomirira chite mutongo nokuti kusabhokwana mutongo unochaja nyaya yokuenzana kuvanhu asi kuti aipushira kuno saka tada kuti tipe Changamire vaburutso mutongo womurume vasati vamirawo tamani iwi mirawo vasati vaburutsa mutongo Changamire ndirika uyo ane mhosva yaakapara kuna mambo isati isiri iyi ndeyakwe iwewe une mhosva yawakapara kuna mambo yokuramba samoni yokutadza kuya kudare nezwi chete wakatoda helicopter inouya kukusumudza chaipo chaipo kuti uyai tikutakure iwewe uende kuratidza kuti zvine zvinasi mapurisa vasiya basa uku vakuchengeta munhu 1 kunze kuti vachengete nyika nepamusana pako iwewe kureva kuti izvozvo zvegani izvozvo zvogani izvozvo zvawakaita izvozvo imhosva wainzwa tiri kunzwana here uri kuziziva here kuti imhosva yakuisa yakuna kudare hatisi kuda kukushinda aiwa mambo asatoka judgment Samuni kwabereka pasi paro samuni rakajeka handitika kana usina kuya kudare musi wauri kudiwa usina kupiwa mvumo nedare nyaya yako ichatongwa usipo ichinakira mumang'ati iwe wakatorega kuuya nhasi une mhosva yekuzoti uye mumaoko emapurisa kwaMeja Street munenge makafuriza ezvinoda kudheerera chifi bhozi munobva kumwe chete kutema unongomhanya nepauri uyo atari kuda mombe ina Changamire kutorerwa kusaya kudare muda kuti ndipapindure inini kusaya kudare kunozvikonzera ukaudza ani zvikonzero ukaudza dare here zvikonzero zvako inini wakaudza dare here rega ndikudzaaasungwa kainokuda asungwa ndikara kukoti ukaudzwa dare here kuti handingatadza kuuya kudare ndiwo waisungirwe kuti iwe uzorara mujeni wakaudza dare here zvikonzero zvawatadzira kuuya kudare
inini kwandina kudza saka iri kuti usauya kudare usina kupa dare zvikonzero wanzwa itori mhosva. Saka iwe hauna kuudza dare ukatoparira dare mhosva usaiudza kuti hausi kuya kudare. Usade kudaipo kana kuvhiringa mastatements. Nasi wazwa polisi ichabhadwa namambo yokuya neu kuti uye kupi uye kudare reinforcement. Saka zeratinzana nenechi. Okay. Nyaya iripo ndekuti mumoyo wavo chirongama zvakauya kakati yenovhina namari kuendesa kuti ndiende kudaro kupadina namari ndikati manyaya yako panapa hapana aneigamuchira iwewe kana da usina mari unokodzero kuya kudare ndikaunozokumbira nyaya yako kuti handina mari then tozokuva rimwe zuva ndizoba here ndizoba ndakawira pinturaka inini kuti kana chipokanira mambo zvinondiremera kutaura kachopara iwa unaenda kwa mambo here ndakaenda kwa saka ureti zvavari kutaura zvacho iwo zvikupesana newe papa iwo wangaenda unokumbira wakukumbira ndokubva wakupindura ndobva nditenda munotaurirana nachausi mukambiwa mukazotaurirana here ndopandikazosvika pachozvisungiswa kuti wairi pambakanga shuwa ndopandikazosungisa kuchengetedza kwakapedza kupinda wachausi ndini handimuzive ndinopika kudai uya handimuzive mukati nyaya dzavo dzokufuremera ndiri kutanzi anohura sei vachitaura maraii ina ndisimuve ndikahura naye vakamushaya asi ndivakunditeremera nyangu ndikahura chirudzi uya anombohura naye handimuzive mukati aya mabasa anozokurirwa adii ine ndikakuudza ndikati kana mukwanisa kutaurana nana wamugambiwa asi muzondiudza kuti mamirira papa but nyaya iyi inorefuwa kudare kuti munozotupiwa rimwe date ndokana musina mari ini munofanira kuuya kudare munokukura kuti hamuna mari hatina kutaura naizvo pamukazozviona kuti ava vakuvhiringidzai mukazouyawo here apa inoona kwandii inobva ndabva kusungwa kutaura chokwadi handinozodziva kuna mambo todi apa nhasi muri kupomeo nhasi uno handiti nyaya yauya kuno inini handachandokuziva shuwa ndobva ndazonzi inini ngatichitoona mapurisa kondaramba iri kuya kudare ini ndisina kuudzwa inini handirambi kuya kudare aindi handana dambudziko nechi samonero kutanga isheka rakasvika ndobva ndasungwa saka maiti munozotohwa sei ndoraikutora handina kupai deti tetirangandipasi tetirangaraita serangaradarika handina kuya kupa excuse saka zvaizoziva nani saka takatoona kuti taura totoita totora chigavhmendi chibatsiro saka iwewe nokusauya kwako nozvaukaita ukatoratidza kudare nanhasi kana nharo dzako dzakutendeka ndo zvakakusakisa kuti usauye kudare nonharo dzako idzodzo kutaradza utori mhunda patsime mhara patsetsetse nyaya yomukadzi uyu inondishungudza handimuzive kamuna kutaura ndichichema uyu mukadzi uyu handimuzive zvachose arikuziva kana achindiziva murikuziona mashefu kana achindiziva kaataure zvati bhozi nhengo yangu kana akaiona bhozi uya pane ini yangu ihombe ndiona kanengono kuno munhu andisingadani naye
ndio mzimu akabatwa n'umuso uyo mukazi w'umuntu totukudia mira sitondera mbele shamani panapa ukama wako na chifi ndokumba kana uri munomo panakomana wako panakuona panakuamba usakawaendera mberi ndopanabhatira mbudzi wedu utori ndurani kutoradza kuti mambo kana ngwachitambana uko usaura ndokumba ukasvika kumba kwasi masvikiro wakaita vaite zvaukaita izvozvo kana wakunoku autozivana nawo enda unaokama nawo kwainoona pane zvinezvi uyu mukadzi ndiye akuti anokuziva handitika tindizvo hatisi ndisu wozi munhu apamusva ndiye wauri kuyamukana adamombe 4 dzekumubhadhara ukawarara mukadzi womunhu apo ndinopika handikubva ndigone kubhadhara kunhu uye handimuzive zvachose aure ndimuzivo yakandikiremera ndiyo yake haisi yangu inini handibhadhare munhu wandisingazive uyu kana kumukonza kwacho ndisina ndozindibhadhare uyu nokuti ndaita ushakwadi nomunhu akaita ndozonzi ndichibhadhara uyu pachikamu chipi handibhadhare uyu wandisingazive ndikamukonza kupi handite handibhadhare uyu ndakabhadhara munhu kwete uyu ndabhadhara munhu iwewe shamani ende izvozvo zvautaura nemukadzi hazvitendero zvauri kuita ipapa iwewe ndine fungidziro yekuti iwe mukomana unofanira kupa respect maererano nemhosva wakamboenda ndanzwa uchiti wakaenda kukoti matauriro auri kuita ndo atauriro yawaita namajistrate ndati kumajistrate ndo matauriro yawaita here namajistrate iyaya yauri kutaura muno right iwewe mina ndikutaurira unozviziva here kuti senyaya iyoyi wonga una kurana mukadzi but izvozvo nekutaura kwauri kuita zvinokubatira pakuti 1 unogona kutotadzisa mambo kuita basa ravo zvakasununguka ukuzinzwa here ndati uri kuzinzwa here right nokutadza kwavo kuita basa mambo zvakasununguka nyaya yako inoitwa referred but iwe unogona kuvharirwa nokuti hatikwanisi kushanda uchipindurana namambo saizvozvi isusu toita nowe munhu kana uchinzi taura unotaura chete pauri kunzi taura ene paunenge wabvunzwa ndo paunopindura chete kwete kutsvaga mumwe mubvunzo wekuzoti ndakazodai ndikazoti handina kurana mukadzi ndinomuziva isusu totsvaga mawitness handiti tanzwana saka kana zviri zvinhu zvokuti munoda kuita muchiti nokuti mambo ndo ndakamboendera kana kuti chichi ava havasi mambo vako iwewe ndiva mambo wenyika izvo vari kutozikana napurezidendi kuti nhasi izvozvo vari city kutogadzisa nyaya dzako iwewe dzikunetsa munomo saka ngatibatane handitika right tinoda vanhu vanoramba mhosva kwete kuramba mhosva nekungoti inini ndinonzi nhengi nyaya dzadzinetsi kana uchigona kuibuda unogona kuti ibuda asi wakarara nemunhu ndizvo ka maererano nemagonero ako kutaura ndosaka uchinzwa kunzi kukoti kune vamwe vanhu kujeri vari kupika vasina para mhosva dzacho but wakada kuita sekuratidza simba rekuti ini ndine simba rakanyanya hazvisirizvo anzwa zvigoto saka panapa mubvunzo wekupedzisira wada kukubvunza iwewe une umbowo here ungaburitse kuti iwe hauna kurara nomukadzi uyu umbowo wandingaite ini ndokuti mukadzi anofanira kutsanangura zvandiri because handisi kuda kuti iwe utiudze kuti udzai mukadzi kuti handitsanangurire ndati iwewe pachezvako une umbowo here unokuburitsa kuti mukadzi uyu hauna kurara naye ipapo shefu umbowo wandinawo ndokuti inini mukadzi uyu handina kurara naye hauna umbowo hauna umbowo handitika
unokubuditsa kuti mukadzi uyu unaurara naye ndizvo. Asi dare rineri rine umbo hwokuti mukadzi uyu nemukadzi wako iwewe uri kubata zvati kutaura, ndoda kutanga kunzwa nyaya payavo. Mukadzi wako iwewe ano umbo hwokuti unodana nemukadzi uyu, wanzwa? Handisi kuti mukadzi wako akati wakarara nouyu, asi mukadzi wako iwe akabuditsa umbo hwokuti unodana nani nemukadzi uyu. Uyu mukadzi uyu ndobva azobuditsira dare rino umbo hwokuti iwe wakarara naye 3 times. Ndiri kuda kuti utange wanzwa, ungosipere penge zvitaura. Kana tataura kuti izvi ndo zvakataurwa nouyu, iwe unoti hongu ndazvinzwa kuti ichokwadi. Wazvinzwa here zvataurwa nouyu? Wazvinzwa here zvakaitwa nomukadzi wako? Right. Kureva kuti isusu tenge tiri siko kwazvaiiteka handitika. Umbo wohwo kana wauya kunoko takauunganidze, iwe unobatwa nemhosva nekuti munhu wokutanga ari kukupa mhosva mukadzi wako. Tanzwana? Right. Saka izvozvo zvinosunungura mambo kuti vakupe judgment inoenderana nemhosva wakapomerwa nechikonzero chokuti zviri kutotangira mumba mako. Wapabata? Good. Saka kana tadaro tapamwe chete hatisina dambudziko newe, kureva kuti chinhu chokutanga wakutotanga kugadziridza nhau yako kubva kuno mukadzi wako. Mambo havana dambudziko newe nekuti vaita zvinhu zvikupiwa nomukadzi wako. Mukadzi wako ndiye akapa vanhu nyaya kusvikira uyu mukadzi wakarara iwe katatu anakirwa wakatatu kubva zvarwadza murume wake. Saka nasoro uri pamberi pedare. First witness is your wife. Tukutonyora pana. Iwe kana usingade kubhadhara nditi kana kuti auzivi nyaya ishuti kuti kana tajaja panapa unapira handiti kwaunoda handiti kwana muchizikoti kuona handiti kwete kuti ini ndichitaura bhozi ndakuendesa koni iwe wangomana taura motikari kudhiraivha motikari waende kusiya munhu imitaisamba bhozi handiri kutonga munhu anonesa zvakadai kuda kuti tiite sei ndisorere munhu wani kadarini ndinokuda here bhozi unenge uchiona kuti bhinya handiti azvibvumiwe izvozvo iwe unotenda mutombo wako uzote nyaya handisii uzotora judgment yako oenda paunoda hatikurambidzi handiti kana wati tonga da kukuenzanisai inozotaura mapiya kuti handisii ndakana nemambo zitaure nezvinizvo zvofamba chikuita tetakatsaka tiende kudonedza ava hatichakudonedza kwabvekita kusiya kudarwei unotongana naanoja chibhozi unenge wakudhira vakuru kuziva mashoko yacho kuzvidza dare ramambo handiti handikuona kuti nyaya yacho kwainozoenda kunenge uchienda kuchikura but handidudhise pamusha wako udaro handiti kungonzwanana kunhu kwakanaka tikutopawo mazana kana usingaizivi unotora judgment yako unoita kwaunoda unovapira unotongoona kuti inobudira here inoramba here handiti pamweni mambo wondatadza kutonga kana kuti yari kunyepera handiti ndo zvinongoitwa chete zvinovati inini mambo ndoda kuenzanisa yobva warambira futi uye atoda kumbe dzake 4 dzari kutaura pakurani wakaita mukadzi une iwewo kana uchikwanisa kubhadhara ndona apira nyaya yako kana uye vari kuti pairona anofanira kubhadhara 4 panyaya yake yaakaita pane mari yamubhadhariwa nauri